Alright. Nodza power come again. Power aka Manika Lizard. Vakapera vasati vatanga nekugona ndakaenda kunganga ndine kutiva nemapanga kuti ndisimbe bomba wotoshinga ndikwadisina mudhadheni apo azvitotera mupemo napokeni zvimadisi ndinodhadhamura kungerekeni zimusoro rinenge pamukeni inini handirombere mangoma wega unozviziva kuti ndiri mukoma rino rinopera ini ndakakutsoma tokurakidze ndinogona ndimbojuma handirombere mangoma wega unozviziva kuti ndiri mukoma rino rinopera ndakakutsoma uri panditi ndokuisa mukoma zvinonzwiza hope zvakadhakwasi zvapiwa sope nazvachiti unogona asi uri kuhope kana uchirota ita unepuke ngakurova homi ndawe kokupindura ini uri kumbotembe uya ndikupe basa uwane pei vanazvanze da kupedzera hazvima zvemadhizonzwisa tsitsi taisirias jamani wega unozviziva kuti ndiri mukoma rino rinopera ini ndakakutsoma tokurakidze ndinogona ndimbojuma handirombere mangoma wega unozviziva kuti ndiri mukoma rino rinopera ndakakutsoma uri panditi ndokuisa mopoma uyo akutaura zvemino yawingiti uye zvaanochengetwa nastepfather ndamuzvitaura iri ava tokubalalaawikumweni saiteyoyo muri bwanchi muri bwinyo Fuck you, Abasha. Alright. Alright, ding. Rinoimba richitedzera nhasi ranyara ndarityoredzera kuita sekuripedzera ranyara ndazvifumura vakapera vasati vatanga ndakunganga vane mapanga kuti ndisimbe bomba wotoshinga ini kandikwatiswa nomudhadheni apo azvitotera mupemo napokeni zimusoro rinenge pamukeni kudhara dara takaita zvevadhisi zvekudhara yo pick up general yo pick up Abasha Yandei Baba Clean yo critical p nederman yo killer key cold sauce peace